Zira ndonzi ari kuzichimoka mushando bva kwamuriwo mungagonera ngotirondedzera ndakasungirwa nyaya repi kwamuriwo but so far ndatifambe zvangu ndapika 2 years point ndiri mukati mejeri saka ndoda ngoudzawo mwari panze hama dzangu kuti musazopara mhosva kunzoko madrugs ngatisiyane nawo repi idzi ngatisiyane nadzo kubira vanhu chako chako ndatisiyane nawo because nzvimbo yatiri ino haina kunaka but yakanaka kana waba because unenge wakuda kurifoma pfungwa dzako kuti dzidzokere pane dzimwe ndo mashoko anenge ade kusira kuwamwe wangu ari panze uko ndo imbiro wangu hawani music yekuimbiro wangu mudzimai wangu zvangu ari kumusha munoramba muri mware munoramba muri mware Jesu munoramba muri mware sandro kaitike music anongomimbira kuti vanongoramba vari mware makachikonzera noya pana pachindoono ndiripo pana pamurumu wake saka ndinongoramba ndine fedhe kuti ndangoramba achingouya kusvikira zvinhu ndabudawo jeri ndadzokerana panze saka uyu munhu wamakabata zvakanyatsofamba chidimbu kuti munhu wamaifambidzana naye kana kuti munhu uyu tasafambidzana but yengeri munhu uyu tasafambidzana but anga ari munhu wepaukama nenyaya dzekutengerana mastendi ndakatenga stendi panext but amai waigara nemunhu wandiri ndakabata ndo amai wakanitengesera stendi nenyaya yemugani weminda nenyaya kuti nendaisowaya yangu nepasiripo ndobva watoti hayo ndatondijairira saka dakugadzira saizi inokwana ndobva wandigadzirira saizi ye20 years ndobva ndapinda mujeri chirudzi makambovapila here nekuti ndiri kutovapila izvozvi nditori kuhaikoti asi mamuna kuita mhosva aiwa mhosva haina kuparika mhosva yakaita seyo kana kutomufambidzana nemunhu munhu wekutoti ukatomuona unongoda tomubatsirawo kutoti hanzi ungapari mhosva yemunhu akaita semunhu wacho but